Mbuya Pearson. Senzeni. Mazogara. Uri kuivona? Injaionavo. Rasitopumba. Rasitopa nemvura iyi. Vachizvambaradza. Mafesi powder anoyerera. Ndinototoita rainbow kumeso kwete mudenga. Apa magogi. Zvishangu zvonyura munoni. Wanyura kamunoni uyu wamunoti handizi kuti wamupa dhirezi ranaro ndiani wa waoita sekuti wakapfekwa naro. Azvanishamisa amazing. Ameno zvavari Mepangwa vari. vanotaurisa. Handavasiya vagoni kufamba neshangu. Okay. Ndakangoti ah, guys, aiwa ko takanakigwa isusu kumuchato kwainakidza guys. Tati kumuchato kwamaititi ndofunga muri kungoonawo kuti vanhu vainakigwa. Ah, ko tatakachena ukazozwa ndesinzeni ambuya aPearson vanotaurisa mbuya aPearson aiwa iwa iwa. Ah, ndozvimbuya zviya zvokuti ukaona chauya pamba haa pane pachimbobhowa madhezi iwayo. One muenzi, one type of muenzi ino anobhowa. Aiwa, aiwa takanakigwa. Mukuona kuti panga pasangana vasikana veMasvingo zvokwadi. No wonder why ngoma huru yakaiswa kuMasvingo, vaizviziva. Shuwa chinzvimbo chidoko doko kubva chaiswa chikoro chemapenzi. Chakadikiswa muHarare. Ii apo Kelly Kumalo aiimba. Aiwa ndakafara. Dai vanga vasiri maititi ndaimuonerepi Kelly Kumalo. Taingoguma pakumuonera pamavhidhiyo ka. Aiwa kwainakidza guys. Haa kumuchato kwakanakidza. Takanakigwa. Kamuri kungoonawo netu nekungoita ita kwacho kuti ah Senzeni anga asiko kumuchato kwaiva na B. Senzeni ndiwo kumaskits. Kumaweddings kunoenda B. Aiwa zvakanakidza hatidi kumbokunyeperai. Zvakanakidza guys. Kana mazogara kamuchati mutishedzewo. Muchate muchishedzewo. Okay. So the reason why nda oh, ndabvisa mavoice, ndabvisa maaudios maoriginal sounds inyaya yekuti pane music, saka ndotya zvangu kubatwa nechini copyright. So ndadecide hangu ndikutsanangurei nemuromo wangu. Ii apa panga pasangana vanhu veMasvingo. Kana mazogara vanhu veMasvingo toda zvinhu. Isusu zvinhu tinozvida. Uyo sister Lolo. Lolo guyo kati iwe uya kunoti tambe. Runako rwashe. Mbuya vaPearson. Iwe zhira akatoendeswa kuseri uko. Aiwa takanakigwa guys, hadi kunyeba. Takanakigwa. Tainakigwa, taitamba zvedu masipika tiri papapa. Tichitamba masipika. Ah, nguva dzanga dzaenda. Nguva dzanga dzaenda. Aiwa kwainakidza. Ko sister Senzeni vanga vari wanavo vachiedza kuda kusileya sileya nema. Kupoza poza nema uko.